Au ndichi ndai nyora ndizva ndai nekuti ndaito chuvira wewe ndine chikura ndinoda wanone mupolisa. Saka zvaindipadza. Zvaibvaza ndipadza. Ninge zvazodi zvazoi. Saka chamanya ndaba mupolisa chiyo mama chamanya ndaba mupolisa. Tengo ndine kidzeti kuti anangopfeka wembo. Zvazoti unokuona munhu akafitwa neyana. Eh, akapolisa bhutsu. Maita seko pamunga muri pamba ipapo zvaionekwa nemamwe. Tsai uye dzingoti munhu mukuru. Dzichita ndisungeri. Hadzi zvingeya necklace. Zvaiti batisa. Saka zvino zvakaona ndinogara mutori kumberi kwa baba. Ndizvozvo. Yeah, what a dangerous man. Varji? What a dangerous. All right.